Uyu muvakidzani wana diputa. Saka imba yakawa. Sikuvakete. Ehe. Vakavati vachingori pachini kazuva mangu anokuseni. Ndanga kuorganize kuvaka. Ehe. Ndokunganda vaka. Ikada kungamba futi mvuraina. Tikazopedza mangu anacho. Tikatapedza izvozvo. Ndokuisa do. Zvo do ravarina ki. Rongo kwatsugwa vachipinda vanhu. Vachitora zvavo. Vachitora zvavanotore mumba. Saka vakatorerwa chini ichi? Vakatorerwa bhaketi rehupfu rangu abva kunogadzisa zuva. Nehembe dzavo dzangu abva kunotenga. Kuna mai vapfuura apapa izvozvo. Ndokwanga vanotenga nhumbi dzacho. Madzinge dzakangonzi onekwe onekwe marani imomo. Dzakatopfekiwa. Dzakatopfekiwa. Nevamwe vanhu. Ndakuda zvavano vaita. Ivo kuma ndikati ivo kanoonawo vakati tikatanga tikatange. Vakatuhla. Takava vakaka ndikati kuti ndinde mberi. Kwazi kuudzwa here? Ndakati kuti ndinde mberi ndikaona kuti vakomana vachiramba unosara yavi yako. Unosara yavi. Vakatuhla. Saka vakazodi. Ndinotanga kushandira futi kuchagara mabhagedhi. Rava kutoka irori. Saka izvi zvakatoitika izvozvi? Manje manje. Hazvina mwedzi. Hazvina mwedzi. Vabikwa vabvurirwa mba. Ndosaka vanoda kuisa iko. Ndomoka vakashanda vakatotenga hedu dhodzva. Vakakanya zvinhu zvakatengwa. Asi manje iko zvinezvi vachapinda pahwindo. Saka kei makatenga? Idzi iri makatotenga. Kocheni yokuzvira. Ichi chindi chachiri cheichi. Ichi ndichangu chandoda kungochekera chachiri chokuti tikapfekera. Uma muda kuvaisira. Mahendu vari. Zvirimo zvese. Icho mukati mumuchiripo. Chinova gwejenurire vanhu vacho. Kana zvogwejenura taisa iyi. Anotofunza kuti ndinovanga chitotageta here kuti odhirira kuti kudhirira. Ende ipapa kungoona vachienda kumvura kuti munhu wachaisara chipinda achivarwadza achivagona. Achibva vaenda kumvura kuti vakaona kuti vana varikuenda kumvura. Vakati kuya kuti vari. Ava mai vari kuona kuti ndangoona munhu akatakura saga amene zvava zvakabatwa avarapo. Asi kuti vanhu vabudise mazita avo vanoona vanhu vacho. Ivavo. Vanoona. Azvakaoma. Saka imi mauya kuda kuzovaisira dho kuti kana vawana zvupfu zvavo vakakiyawo ziva kwanoviga kiyavo vasafambe nayo vakafamba nayo vanorasa futi votambura kupinda sewodi vakakiya vaviga pano zvepano kwesakanzvimbo kavo vega saka vatori special zvavakomana kuti wakagobigwa iye hembe ukagona kunoripota sei aiyo Zvakaitika zvokuti hatisipo. Saka takaona hembe dzedu nehupfu hwatogo hwabiwa. Saka tikangozwanzi hembe yaonekwa maraini raini. Saka takangoona kuti regatingosevavakidzani munhu watangogara naye. Nepatangosiyana nazvo. Saka iwewo munhu acharamba achikutorera kashoko. Iwewo nokuti uri kuti muvakidzanika. Saka iwewo uri kureva kuti iwewo uchashanda muvakidzana wako achipfeka. Iwewo uchashanda mabako muvakidzana wako achidla mabako ako. Iwewo uchashanda shuga muvakidzana achimwati yako. Iwe ndiwe mushandi iye ndiye mhumwe. Taura here. Taura here. Ndozviri kuitika kapa. Uchingoti hamuvakidzani. Haipapo pakaka. Hazvina kumbototanga iko zvino. Vanhu vakatana. Hakusi kutanga zvino tingatanga zvekuti kutanga zvino handizvo. Mugariro. Kugara vacho. Haingogara munhu acho ingozvi. Munhu wani? Vakatowanda. Namba ichitongwa kumagrosa kunichizwa vanhu vanoziva vanototi vanhu vatatu. Vanozviita. Eh. Imi motovahlawa. Ah, singoti sona nuka vakidzana kuzomwindirawo kumapurisa. Ah, tirikuzonyara tongobva tango. Iwe unonyara chiko iwe uchi iwe ndiwo utasaone maoko ako zvakaita tadzaone. Tadzaone. Tadza kumbasana 3. Vakanochera fresdina ravamwa. Ndinda kusaidi kumvuri. Ndiro mvuri wangu. Iwe uyali maoko ako iwe. Tadzaone isai papo. Eh, aishuwe. Maoko unokutira bodbibi rako sei? Aishuwe. Uchi vakira uchicherera munhu. Kusazopata zvino. Anoshanda vakomana. Vanoshanda ikona zvavana rekodi yekuti vanoba chito munhu. Asi vanhu dai vasingadiri nemi. Vamukana kuti zvobude zvopamwe dhoiri nevari vakachera. Vakatodzoka kuchakati zvino. Dhoiri vachabva. Asi dho. Dhoro fanotoiswa rekira vazo azavagwejerera ndidho. Hantu vavagwejerera sei vanhu vangatadza tadza kwakuti. Vazo gwejemura dhoiri vanhu. Iwo vanhu vacho vachiti vakaona hapana nokwanisa kana kutaura. Saka vasanga vabatsiri. Vanoziva kuti tichazviba. Ndozama kuti ndikiri apa kuti kandirapo nichiona zviri kuno apa. Zvakashata baba madhinda. Zvinoita vanhu munomu zvakashata zvekuti. Ungabira nhere raidzi. Aiwa.
I'm not sure if you're a good person. I was able to get two days. No kuishandi samoti da itenga zvakati zvisipo motasa zvisimomba mavo ipapo pa vakati kureka izvo tinouya pano ipapo vakanzi kwa iyi kucheravhu ndinda kaenda navo vakapuwa mari vasati vacheravhu vakazochera saka yazuru ndakati ini handine basa saka nomutuno vana mutumi ndafonerana vakaenda vakanoonana vega vakadzigai mudza ini kuti chi tichazova panhumbi ne $5 sponsor I don't know. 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 I don't know
Ah, come on, watch when you have a mass of tas. They were a long time. I gave a tour. Johnny said, I gave a tour. Are you a monosachin or a darshi? Who needed a nokusha? Sakatika, how who could never? Tino's old with one honey. Do chocolate. Eh, do chocolate. Who has root of an assi basswood? No good a coat, Avana. And so I plus very special show. Eh? As very special, the moon will get a good baby. You are going to suggest this. Which you know, is the evening. I got to a letter to me to produce the name. I'm going to go to the house. Then we follow our own water and open the ship. As in, do touch one to pass what was my formula and touch Tinaka. Gadeva got Tinka and my baker hour and with five a price and I said, you get it. What do you want? I don't want any road. Vanotivaka canyra road. Vanoka, you can go, can you? Rodano was supply an import, Nemot. You know that of Manigos Tin, Quaki. You watch many language. I'm going to go to the house. I was a little bit of a mouse. Guys, bye bye. So to get in there, yeah, to have a nice